Yes, Maswera Semuri Zimbabwe. Welcome to Hot Sim Trends, where the news comes first, right? Right. Nhasi ndine nyaya inosuwisa zvakare yetsaona yemugwagwa. Ndofunga tiri kuona kuti kana dziri nyaya dzetsaona nguva ino yekunaya dziri kuwanda zvisingaite. Madhezi apfuura pane accident yakaitika kuBeatrice, but nhasi paitika imwe futi. Zvinhu zvinorwadza madzadiwa. Right, pane bhazi repa Glenview 2 High School raita head-on collision neMandaza Bus along Harare Masvingo highway just after 10 kilometers ichibva kuBeatrice. Zvinhu zvinorwadza madzadiwa. Right, zviri kutaurwa izvo zvinzi driver anga ari muGlenview 2 bus aita kukandwa nepawindscreen ndobva apora windscreen akanokandwa panze. Zvinhu zvinorwadza madzadiwa, muchamuona pavidhio. Right, saka mainvestigation achiri kuitwa kuti vangani vanhu vafa ende vangani vanhu vakuwara. Zvinhu zvinorwadza madzadiwa. Saka with me here is these are the two buses dzaita collision yachona. Ndofunga muri kuona iro riri kufa endi ndo Mandaza, this one nderewaiti ndo repa Glenview 2 apa kwengu chitona at the same time. Saka maybe vatarira kutaura kuti no, maybe road yaita slippery, mabrakes obvatadza kubata bvaringirikina, but zvinhu zvinorwadza madzadiwa. Saka I would love you to watch this video. More in comment section. Because izvi zvanyanya zvakutodawo malikes enyu nemacomments okuti pamwe maybe vanhu vangadzidze makasubscribe, maybe vanhu vangaziva kuti no, news izofamba kune madrivers akawanda, because tanyanya kurasikirwa neupenyu hwevanhu pamugwagwa. Saka please watch this video, but don't forget to subscribe and like to Hot Sim Trends so that tinooramba tichikupai ma-updates ari kutopisa ezvinhu zviri current zviri kuitika. Watch this.